rich legacy. Your Excellency, tinogara tichikunzwai muchiti nyika inovakwa nevene vayo, igona matigwa nevene vayo, vene vayo tisu. Your Excellency, kana tichitaura zvekuti vision 2030 ndanzwa mayuth achiti vision 2030. Your Excellency, pamakapinda 2017 mune gwara ramakatipa senyika sevana veZimbabwe kuti tifambe naro rekuvaka nyika yedu. Saka naizvozvo makaisa vision 2030. Saka tese ndo saka muri kuona vechidiki vari kufamba vachiti 2030. Vanoda kurarama, vanoshuvira kurarama kwenyu Excellency. Vanoshuvira kuti shuviro yenyu yevision 2030 izadzikiswe. Naizvozvo ndo saka muri kuona vana vachiti 2030. Pane basa ranofanirwa kuzadzikiswa. Mayuth ese 2030, Your Excellency, vanofanirwa kunge vaine zvinobatika kuburikidza nekuronga kwakanaka kwamunoita, Your Excellency. Saka naizvozvo imi makandisarudza kuti ndimirire vechidiki. Basa rangu ndere kutora zvinobva kune vechidiki ndichiunza kwamuri, Your Excellency. Ndikasasvitsa kwamuri nendatadza basa. Saka ndichanzwa ndiri kunzwa vana vari kudaidzera 2030. Inyaya yedonzo rechirongwa chakanaka chebudiriro chinofanirwa kufamba nevana vechidiki. Policy yevision 2030 yebudiriro kuvana vechidiki. Naizvozvo, Excellency, basa rangu ndere kutora zvinenge zvataurwa nevana tofamba nazvo.